right makati zvenyu maZimbabweans, the Nyametician is here. Muri Zimbabwe, president Emerson Mnangagwa munoziva vanozviti president weZimbabwe, ando president wenyu. Ani makaagreea mando president wenyu. Chiro mukazviramba ndo ari muofisi yepresident's office yeZimbabwe right now. So mudhara iye zviri kuitika pane iye mudhara anonzi ED Mnangagwa. Akapa umwe mudhara anga atamba 8 anga nakidzwa. Amtizochicha chamunakidza kuti mudhara iye yanzi anga atamba nemusoro achipitiguka achisa makumbo mudenga. Zvikanzi 800 USD. Zvikanzi na DJ Masomera amunongomuziva kuti DJ Masomera ndemufana anomupuka nekadzunguso. Zvikanzi shamwari ndi president vatane 8 years 1 2 3 4 5 6 7 8 ndo situation iripo. Mari iri kuita kumhupuka amene kuti masivu 7 ekunyika kwenyungu Zimbabwe anotambira mari iko. Or it maybe it's a topic for another day. Pamwe tichitrava hedu dzungu kana chibozi pamwe pacho munongonozoti chimufezi chinotaurisa chichinenge chichingobata nyaya dzakaningirira. Or tingatimbotaura inherera ine shirikadzi dzingani dziri muZimbabwe. Handisi kuforce his excellence kuti vabatsire shirikadzi nenherera, but ndiri kuona kunge pamwe pacho ameno vanopuka kuti vari kuprioritize zvinhu zvisina basa kuti ureti wandifadza ndakukupa mari. Asiyana kutengera ndoro, but tiri kuona shirikadzi nenherera dzakawanda dziri kuchema munyika. Nditi economy yakatodha kwavanhu vakawanda havana mabasa. His excellence vane power rekugadzira mabasa emuZimbabwe, but vangodecide kupa munhu 800 USD. Ameno tanga agona ishi ameno ishi chinoshamisira pakutamba kadhanzika akatamba. Kune mageto akawanda unorwa chamupidigori ameno maybe kana kuti president avazvizive kuti muZimbabwe munoona kwavana anotamba chamupidigori. But ino muri Zimbabwe chimbondudze ameno munoona senyaya yacho kuti his excellence vaverenga 800 USD kupamutara. Handisi kuti zvongo zvakashata kupa munhu, but $80 engeribo ikana vapa munhu $80 720 USD yoenda kushirikadzi nenherera. Maorphanage akawanda vari kutotambura vari kutoshaya kuti voreza siye mari iyoyo. Unotoona munhu anotodana naorphanage akutopedzera kutojegera netuckshop kuti afidhe shirikadzi nenherera. Umwe andozongopedzera ngoti aenda kutorima shirikadzi nenherera kunzi chingodyai mavheji sinzi mawana pekurara. But anyway ndo nyaya iripo muri Zimbabwe ameno chimbondudzai muri kuona pamwe nini ndine dzungu. Pamwe ndine dzungu zvangu.